Yasi pafarika. Nei mama muri kubva ku? Kwamacheso. Zera renyu iri kubva kwamacheso. Titarisa benefit yataita. Benefit. Ndabenefita zvazvo. Isusu vana vadiki chaiwo tiri pano tarara pano pamba. Imimi mukadzi mukuru tara kwamacheso mama muchinoita mukadzi mukuru. Muchiri kutedza mabhenzi. Kuva kwakauya inozwa. Kuva kwakauya maitula. Iwo zvinozvikadzi wako. Inini ite zvinhu zvangu. Tarisaone. Ichafara ka. Jesu pawa. Konhema MTS yamabva nawo kupi makabva musina na MTS. Renga ndikuudze murovera nhasi zvaitika. Vanhu havajairira inini ka. Hey mama. Ndinonzi chili baby. Uruzoona ndabenefita. Iwe uri kufira. Ningirikini. Kwamacheso. Inini kwamacheso ndati kutambanura njere dzangu. Ndikabva mukutambanura njere dzangu. Ndobva vakomana unga vadhakwa unongonzwa iwe. Kwafaro. Saka indansina utombodhakwa kaini pane vamwe vese vanga vakadhakwa. Ndakachila zvangu ndakutaima kuti zvinotobenefitei. Ndikaona emuti mubhegi, ndikaona emuti uyasiya emuti nyangwe newawa mubhegi. Iyi umana whisky yangu yandazo ndeibenefita kuti how many days nchinwe? How many days ndichinwa? Munodari idoro munanamata munodari idoro nai mama. Kutambanura njere. Njere dzekutambanurwa kuti sei? Matadza kudzitambanurira pana Kristu muchinamata. Vakomana vadhakwa vese nhasi vashaya ma-MT ndinawo kuno. Ndachinzwa iwe wachaenda kupi? Pane dhara inotenga ma-MT ye. Wotenga ma-MT totenga chingwa. Zvapere. Chingwa chako, kreti yako yemazai muroora. Nde mama ufunge zvakakuomerai. Jesu ragara ndikuridziye bambaure. Bambaure uzwe zvarakavishira rabambaura gitara raro. Anokasira Jesu. Rova bambau zvakwe. Aiwa nhasi ndanakirwa rova bambau. Mira umbobambaura urora vanhu. Mira umbonzwa bambau ichibambaura. Umbonzwa Jesu pawa. Anga achifanira kuenda kubhenji ini nemibhedhi. Iwe handitaongo nebhenji. Chikuru. Kuzamarara muchinakidzi. Imangwala tienda tese. Akazolonja imwe. Machesi akakoroncha imwe chesi. Iwo ndakutokudzidzisa. Ndofunga stress inopera uchirikadzi. Wachitori maimudhuna. Ndiende ndinotenga vana baba vayo. Kakabhozo. Tatuwana kabarike chingwa nhasi. Tienda ndoya ndokudzisira mvura mogeza mora. Ndoda murara akangwarira. Ndizvo. Inonzi Zimbabwe inoda ma-clever woman. Madzimai anhazi. Alright. Young empowerment.